pakupfiriyo ine ndinalaire mtibeko nochoni ndoda mafanzi wambodaona vachigomana zvikadzi vanenge vapera ndoda kuvaratidza lere kuti atembe akapela kupera kwangokovadza mara ndapenda mugowa ndikati ndinigorira ngoma ndanzine ndoma ndafireni inini ndikati ndinigorira ngoma ndanzine ndoma ndafireni profesa ndikati ndinigorira ngoma ndanzine ndoma ndafireni profesa ndikati ndinigorira ngoma ndanzine ndoma ndafireni vanga vari kubhepe ndikati poporai moziziva zvakaitika kuti hazi manyepo silama akati paseji tikati mufana wangu asina basa neeji chinongodiwa chete kubvisa vanhu sesi angatozviona ndichirova kari hesi ndakabva ndatanga nekurova makorasi ndikazopedzisira nekurwai mavhesi vanhu vese vakabvunza kondanare paseji ndikati ndinigorira ngoma ndanzine ndoma ndafireni inini ndikati ndinigorira ngoma ndanzine ndoma ndafireni profesa ndikati ndinigorira ngoma ndanzine ndoma ndafireni profesa ndikati ndinigorira ngoma ndanzine ndoma ndafireni uya kwedu kugeto tikuratidze kuti woboma entertainer azandini chete geto entertainer ranga rajasologana chete chandipedza malevo ndakazoona timu rese richisimuka ngedhevo vanga vatozviona kuti ndara vari palevo kubigwa navana vechikoro kana ma-A-level ndarake yapupura ingoma dzakasiyana nekutsenga maavo hana ukatijairire zitokupa mugofo ndikati ndinigorira ngoma ndanzine ndoma ndafireni inini ndikati ndinigorira ngoma ndanzine ndoma ndafireni profesa ndikati ndinigorira ngoma ndanzine ndoma ndafireni profesa ndikati ndinigorira ngoma ndanzine ndoma ndafireni ivanga vajaira dandita chiketeni raidha bati iko zino ndinenge ndakubvaidza bvunza wangu iye mukoma raidha akauya kandibhega zvikati profesa makaipa ndikati ngoma fote ndinobata ndinosota handina kana nguva yengomira ukanzwa ndichikwama obvo mafanzi angu ese akudahira ndikati ndinigorira ngoma ndanzine ndoma ndafireni inini ndikati ndinigorira ngoma ndanzine ndoma ndafireni profesa ndikati ndinigorira ngoma ndanzine ndoma ndafireni profesa ndikati ndinigorira ngoma ndanzine ndoma ndafireni big 3